Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndoda kungotenda vamwe umwe mudiwa muteereri wedu uyo auya kuinbox achiti iye hanzi surname yaya kazhinji hanzi like vanoshandisa surname iyoyo vanenge vari mavhenda. I hope kuti maybe confession iyi ichazopindawo munzeve dzamukoma vedu ivavo vainge vari muprofita wenguo tsvuku, so that vange vachikwanisa kumubatsira haidhiwa because ari pakati pekutambudzika. So if you know the man, you can also give him my contact so that ndinge ndichizoshare zvekare macontacts ahaidi ange achikwanisa kuzobatsirikana. And you can also tell me what do you think is the best possible way kuti haidi uyu ange achibatsirwa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Pandakaromba mukoma, ndakaromba apo pandainge ndichiri ne21 years. This was pandakauyawo munomu muSouth Africa. Saka ndakauya muSouth Africa mainge muri muna June, then ndokubva ndazobatwa ndikabva ndazodeportewa nekuda kwekuti mari dzacho dzainge dzisingazobatiki. Ndakabva ndazongonyepa zvangu ndikabva ndati ini ndainge ndiri mugari wemuBeitbridge sezvainge zvichiitwa makore acho iwawo. Then ndokubva ndazobatana zvekare nevamwe vakomana avo vandakazodzoka navo zvekare kuSouth Africa. Zvino takati tadzoka takabva tatanga kushanda paya, but ini mukuzonoshanda ndakabva ndachizotanga kuwirirana nevanhu vemuno, kunyanya ava vakaita vechikuru. Saka pane umwe mundara uyo ainge ari muZion akabva azonditora ndokubva azoenda neni kumba kwake achinditi ainge aine piece job rake iro raainge achida kuti ange achizondipa. Zvadaro mukomanashi akabva azonditi ainge achida kuti ndinge ndichizocleana mumba make because ainge achingogara mu2 roomed. Ndara yeye ainge ati kurei. Ndakati ndiri busy ndichicleana ndo pandakabva ndazoona nyoka, but nyoka iyi pandakaiona iyo yainge iri yebrown, but ndakati ndati nyoka, mune nyoka muno mudhara. Then ndokubva ndazoishaya nyoka iya. Takazoti totarisa tichitsvaka nyoka iya ndo pandakabva ndazoona bhande, but bhande iri rainge riri rablack. Saka mudhara uyu ainge atozviona kuti inini ndainge ndaiona zveshuwa nyoka, even though yainge yakazoshanduka ikabva yaita bhande. Ipapo hangu ndainge ndisina kukwanisa kuzviziva kuti nyoka iya yandainge ndamboona iri yebrown ndiyo yakabva yazoshanduka ndokubva yachizoita bhande riya reblack randakazoona rava pasi pembedha. Saka mudhara uya akazoti one day ainge achida kuti ange achindipa bhande, akabva anditi bhande iri randikuda kukupa, it is genuine leather, uye zvekare ndakaripirwa neumwe murungu wandainge ndichishandira. Saka ndakabva ndazongorigamuchirawo bhande riya because panguva yacho zvinhu zvainge zvakatooma. Hama dzangu handidi kukunyeperai, zvandaita ndezvekuti ndaitotora masoft wire ndobva ndatosunga trousers because ndainge ndisingakwanisi kuafoda bhande raisvika pakusakara zvekuti waizopedzisira wava kuita rekujoinidza nemawaya. Ndakabva ndagamuchira bhande riya. Zvino ndakati ndagamuchira bhande riya, the first night ndakabva ndakarota ndichimonerwa neshato all over my body. The second night ndo pandakabva ndachizorota manje. Ndakatorota riri bhande riya rakabva ratanga kutaura neni, then rikabva razoshanduka rikabva razoita nyoka iyo inova yandiinayo kusvika pari zvino. Nyoka iyi imhando imwe nyoka iyo yavanoti spitting cobra. So mukoma ndakabva ndazodzokera kwaari mudhara uyu ndikamuudza kuti ndainge ndiine hope idzo dzandainge ndichingogara ndichirota, saka ndainge ndichida kuti iye ange achikwanisa kundibatsira. Ndo paakabva achizonditora akabva
azoenda neni kuna umwe muprofita. Munongoziva zvavanoita zviya zvechizioni kuti vanenge vaine maprofita avo. Ndakabva ndazoendeswa kuya ndokubva ndazopiwa zvandakapiwa imwe yavainge vachiti inonzi muliko, ndokubva ndatanga kushandisa zvinhu zviya. Mushure mekunge ndashandisa zvinhu zviya, then ndikabva ndatoona kuti hope dziya idzo dzandaigara ndichingorota ndainge ndava kusadzirota dzakabva dzazotanga kudzoka zvekare hope dziya, but this time around ndakatorota bhande riya richishanduka zvekare kuita nyoka. Nyoka iya yakabva yati ndaifanira kuti ndige ndichizotaura nemudhara uya, then ndomuudza kuti iye aisafanira kuti ange achizoenda neni kumaprofita kuti ndinge ndichizonoitirwa minamato iyo yavanoti muliko. So ndakazoenda kwaari mudhara uya ndikabva ndamuti, mudhara, bhande rere ramakandipa, bhande iri rinoshanduka kuita nyoka. Akabva ati bhande iro rinoshanduka kuita nyoka, ndichinokupa bhande iri. Dzainge dzitoriwo nzira dzangu dzekuti ndinge ndichizama kurirasirira kwauri. Saka akabva achizondiudza kuti apo paainge achiri kushanda kuRustenburg ainge aine umwe mudhara waaiwirirana naye wekumozambique. Zvechokwadi ainge akaenda kwaari nekuda kwekuti ainge akadyirwa mari yake neumwe mukadzi, saka ainge achida kuti ange achigadzira mukadzi uya. Sezvisinei, mukuzonopiwa mishonga yaakapiwa nemudhara wacho wekumozambique, ndopaakabva achizotanga kuona kuti bhande rake dzimwe nguva airirota richishanduka kuita nyoka. Saka kwemakore nemakore ainge achizama kuti ange achiirasa nyoka iyoyo, but yaingoramba ichingodzoka kwaari. Akabva ati kwandiri, kubva zvandakatanga kuwirirana newe pandakazonokupa bhande, dzainge dzitori nzira dzangu dzekuti ndinge ndichitesta ndichida kuona kuti bhande iri raizodzoka zvekare kwandiri here sezvaraigara richiita, but ndakatoshamisikawo ndichitoona kuti bhande iri harina kuzodzoka kwandiri. Kunyange paya patakazoenda kumaprofita dzainge dzitongoriwo nzira dzangu dzekuda kungotesta kuti zveshuwa bhande iri ndaikwanisa here kutorirasirira kwauri for good. Takabva tataurirana nemudhara uya, then iye akabva azonditi bhande iri rakatombondiitira mari, but ndakabva ndazokanganisa mhiko dzacho. Iye akanditi bhande iri, iye akati mashandisiro aiita bhande iri ndeawa: aipinda mushop aine mari yaanenge ainayo, ingava iri 100 rand kana kuti, then aibva atotenga nemari iyoyo kana kutozadza troli ne100 rand. Zviya zvekuti vanhu vose vanenge vari mushop vaingorohwa neconfusion as long as ainaro bhande iroro. So akazonditi akabva azokanganisa mhiko dzacho because rainge risingafaniri kuti ringe richizobatwa nemunhukadzi. Zvino anoti akazotanga kudanana neumwe mukadzi uyowo ainge achiitawo zvokunwa doro. Saka pane rimwe day iro ravakazonetsana, then akabva azozama kumudzinga mukadzi uya. Mukadzi uyu ndopaakabva azotanga kunetsana naye, ndokubva achizonotora bhande riya achiti manje bhande iri ndoda kuenda kunoritengesa. Anoti iye mukadzi uya bhande racho iroro akati aenda naro, ndokubva azodzoka naro mangwana makuseni achikumbira ruregerero, achirakidza kuti ainge aine zvinotyisa zvaainge akasangana nazvo the previous night. Zvadaro iye anoti bhande iri ndopaakazonyanyisa kutanga kurirota richimuudza kuti iwe ndainge ndichida kuti ndige ndichikuita mupfumi, but wakakanganisa mhiko. So akabva azonditi zvava kwauri, kana uchirida bhande iri ndinokwanisa kugara ndakupa, then wobva wazama kuti unge uchitevedzera mhiko dzacho idzodzo. Mukoma ndakabva ndabvuma paya nekuda kwekuti ndainge ndichiriwo mwana mudiki apa, ndainge ndisina kana kumbogara ndakaenjoyawo upenyu. Ndikabva ndatoti uyu wainge uri mukana wangu wekuti ndinge ndichiitawo mari. Ndakabva ndatanga kurishandisa bhande riya, ndakatanga ndicharishandisa mulocation. Zvandaita ndezvekuti ndaitongotora bhande riya, then ndobva ndatoenda pangava pari pashop pemasomalia kana kuti pai, ndobva ndatotenga. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutongotenga kana ne20 rand, then ndobva ndatoona kuti ndaitopiwa zvinhu zvinenge zvitori kana above 200 kuita kagrocery shopping pazvimaspaza zvemasomalian. Mukoma ndakabva ndachizotanga kuita zvivindi zvekupinda mutauni, zvekutoti ndainge ndava kutopindawo munana Shoprite, munana Pick and Pay. Zvandainge ndoita ndezvekuti each and every day ndaienda kumashops akasiyana siyana, then ndaibva ndanoita grocery rangu, ndobva ndanotenga grocery rangu kunozadza trolley. Then zvinhu zviya
ndaizoti kana ndadzoka kulocation ndaibva ndazotanga kuzvitengesa. Ndakabva ndaona kuti apo pandinenge ndichinotenga zvinhu nemari iyi yemagic ndaisafanira kuti ndinge ndichingotenga zvinhu randomly. Ndakabva ndatanga kutenga like mababy formula, ndichitenga zvekare nemanivia maroll on, zvinhu zviya zvekuti ndaikwanisa kuzozvitengesa. Mukoma ndakabva ndatotanga kutoita mari. Kudzamara ndazopiwa idea naye mudhara uyu akabva anditi ko wadi wangogara wavhura shop, handiti unoziva kuti stock yacho uchaiwana mahara. Ndokubva ndavhura tuckshop changu chekutanga zvekare mulocation. Zvino ndakati ndavhura tuckshop ndobva ndakabva ndatoona kuti bhande nyoka iyi yainge iine simba, because munhu aiti akauya kuzotenga like kune vamwe vanhu vaive kutoti upenyu hwake hwaanorarama. I know kuti I sound as if ndiri very controversial, but zvinhu zvakangokosha kuti iwe kana usinganamati usingaende kuchechi chizamawo kuti unge uchikumbira kuti vekwako vange vachikuchengetedza. But kune vamwe vanhu vaive kuti anongorarama so angori munhu wekuti haanamati, haapiri, haaite sei. Saka vanhu ivavo ndivo vekuti vari very easy kuti vange vachitorerwa mari dzavo like nevanhu vanenge vakaita sesu so. Saka nyoka iyi ndakabva ndaona kuti yainge iine masimba ekuti yaikwanisa kutotorera munhu mari. Munhu aitongoya patuckshop paya achitotenga ringava riri drinki, airtime kana kuti whatever. Zvino ndaizoti kana ndamupa airtime ndainzwa ndichizovaviwa maoko angu paya pandinenge ndomupa airtime yaanenge atenga uye zvekare nechange yake. Ndaibva ndatoziva kuti munhu uyu kumba kwake anenge aine mari yaanenge ainayo. Ipapo ndaibva ndatodriva ndobva ndatoenda kuroom kwandainge ndichigara, ndobva ndatotanga kunoreverera ndichitaura naro bhande riya. Saka bhande iri masikati harishanduki kuita nyoka, rinongozviita kana zuva ravira. Saka ndaibva ndazotaura naro, then bhande iri usiku raizoenda robva razonotora mari zvekuti pakunomuka paya munhu dzimwe nguva anenge atori kana ne500 rands mumba make, iye anozongokaruka ashaya mari iyaiya. But inini pandinonomuka makuseni ndinotoona kuti pafloor panenge pakatoiswa mari. Ndo maitiro andainge ndoita mari iwawo, ende ndainge ndava kutofamba ndichitopinda mumashops akasiyana siyana. Asi chaindinetsa manje ndechekuti ndaiti kana ndikaenda mumashop anenge ari evarungu, mashop emaindia, ndichienda ndichinosiya mari, nyoka iyi yaiti kana ikaenda kuya yaingodzoka kwandiri yobva yati ndabondera, ndatadza kutora mari. Dzimwe nguva yaitondirakidza vision yekutoti kwainenge yaenda kunenge kutorikana nebag rinenge ritorikana ne1,000,000 rands, but yaibva yadzoka zvekare kwandiri ichiti ndabondera. But ndakazoona kuti kana ndikafamba ndichinotenga zvinhu mumashops evanhu vatema, nyoka iyi dzimwe nguva yaihwina, dzimwe nguva yainge isingakwanise kuhwina. Saka iyo inongokwanisa kutorera mari kubva kuvanhu vatema, handizivi kuti why. So ndakabva ndachizotanga kutageta umwe mudhara uyu iye ainge achitengesa chikafu chemombe. Ainge achibvawo kuZim, like kune imwe iya yavanoti Lucerne aichitengesa by the side of the road. Zvandainge ndoita mukoma, even though ndainge ndisitomborina mombe at that time, ndainge ndatova nepickup yangu, ndaitodarika nepo ndichitotenga chikafu chiya chemombe. Apa ndaingozviitira kuti ndinge ndichingomusiyira mari yangu. Ndaiti kana ndamusiyira mari kudaro, iye aibva azoti time paya obva ati ko mari yangu. Sometimes inenge iri mari yaanenge aswera achitengesa. Dzimwe nguva mari iyi aikwanisa kuzoishaya after 2 kana kuti 3 days. Ndo hwainge hwava kupenyu hwangu ihwohwo hwandainge ndorarama, kuzosvikawo ndazotanga kuitawo mamwe mabusinesses nekuda kwekuti ndainge ndichingowana mari iyi mahara. So gore negore ndinofunuka mukoma muviri wangu wose for 3 days zvekuti ndinenge ndisingatarisiki. Zvakaitika ipapo ndezvekudai ndainge ndaenda hangu kuHarare. Ndo nguva iyaiya yekuti mapasipoti ainge asingabudi zvekumhanya, waitofanira kutoti unge uchitoenda kuHarare. Sezvo ndainge ndiri munhu ainge aine mari, tainge takatotaurirana nevamwe vainge vachishandako kumapassport offices. Saka ini ndini ndainge ndichidiwa kuti ndige ndichikwanisa kusvika paground. Zveshuwa ndakabva ndanosvika paground ndokubva ndatanga kugara kumba kwavatete
nekuti vainge vachigara muHarare. Zvino ndakabva ndazoita mistake zveshuwa bhande rangu riya rakabva razondiudza kuti vatete vainge vaine mari iyo yavainge vainayo mumba. Mari iyi yavainge vainayo yainge ichikwana iyo kuita $150 nemari dzandainge ndava nadzo mukoma at that time. $150 kwandiri it was nothing, but I think kuti ndo zvinongoitika kana uri munhu anenge aine mishonga nezvikwambo. Unongokaruka wabatwa neumwe mweya wekuda kungokaurisa, kuda kungofixa. Vatete vainge vakatondiudza kuti mari iyoyo vainge vaine humwe urongwa hwavainge vainayo, sezvo ndainge ndakavaudza kuti ndainge ndichazovasiyira imwe mari. Vakabva vanditi mwana wehanzvadzi yangu, you are God sent, because pari zvino ndanga ndingori $150. Saka kana uchiti uchandipa imwe mari, aiwa, may God bless you. Mukoma usiku hwacho ndakabva ndazoita zvandakaita, ndokubva ndatumidzira nyoka iya kuti inge ichinotora mari iya yavatete. Mukoma nashi nyoka iya musi wacho payakadzoka haina kundiudza kuti iyo yainge yabondera sezvainogara ichindiudza kana kuri kunzi ndikaituma somewhere else then yobva yatadza kuba mari. Yakangodzoka mukoma, ndikabva ndaona kuti yainge yakazara payakadzoka ndakatoona kutoti nyoka iyi yainge yakashatirwa, ndokubva yandipfira kumeso, ndokubva yandiruma. Mukoma mangwana acho makuseni ndakamuka maziso angu akazvimba, then ndokubva ndachizodzoka kuno kuSouth Africa. Ndakati ndadzoka kuSouth Africa, nyoka iyi yakabva yachizouya kwandiri, vainge kuri usiku, ikabva yandiudza kuti iyo ndiyo yainge yakandipa punishment nekuti ndainge ndakaitumidzira kuti inge ichienda kunoba mari panhu painge pachipisa. Ndikabva ndati ko, what do you mean kana uchiti ndakakutumidzira panhu panopisa? Ndopa yakabva yazondirakidza vision zveshuwa nyoka iyi ndakatoiona mushure mekunge ndaitumidzira kuna vatete vangu. Yakabva yatanga kufamba ichienda kubedroom kwavo, yakati zvinopinda mubedroom mavo. Ndopa yakabva yazoona kuti mubedroom mavatete mainge muine umwe murume ainge akamiramo. Murume iyeye kana chiso chake ndakatadza kuchitarisa because chiso chake chainge chichipenya. Iya yakabva yati kwandiri, nekuda kwekuti wakandituma kwandainge ndichikwanisa kuzourawa, ndokusaka ndakupa punishment iyi. So mukoma, kubva ipapo kusvika pari zvino, gore negore ndinotogara ndichitofunuka. Muviri wangu wose uyu unotanga kufunuka gore negore for 3 days. Kana mumba handibudi nekuti ndinenge ndichifunuka. Ndinofunuka mukoma zvekuti ndinenge ndisingatarisiki. Even vashandi vangu vanotozviziva kuti vatori nemazuva ekuti ndinotombovaudza kuti vange vachimboenda kuma-leave, especially those that are here in South Africa, and I make sure kuti zvinhu izvi pazvinoitika zvinoitikira ndiri kuno kuSouth Africa. Zvose zvandinenge ndichida ndinongozviwana indoors. Ndiyo confession yangu iyo, mukoma nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi ndiri Mbinga. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.